ndio uraya ngoma bozogonzwa rachizoni ndiniti nemabazi vamwe munemakombi zvangu zvazvineke sense zvinomeka majoni uya norwarawo boniti musiki taipiyeka ndinyodogona kupinda muchiki lemigoti pana kuchera nezipiki selfi mugaba ndazvitora zipiki ndofarirwa nemadhebi kuke kale epingi magoma handinyore peni yakapera ingi magoma angu aire just because atina liki plus madiji ekuredio anenge shamari yedhiki rangu itarenja vamwe voti ilaki lorirapura kuti dzehondo yekuiraki ndinenge nagasaki that kind of attack vose kuno ndiri safe kunge omo kunge maki ndokundibura mapoto ndini ndiri paliti matsaga ndosimudzira chikunwe chepamiti lesa magiant team coffee kunge deviti leave them coffee kunge covid and singa mess kuita kunge baka look ndine magets that's why in each sucker watch my Decepticons right I said na mama nake gamuti matripulate ndiketa kuto kama dziwe chocolate ndiri bati fura malenze ikoneti ndofarira kona hora kozi no wanza kobe look moyo ndinawa sana ndinawa nepangi viti nasakamboita one ndinongotka itatondopata hapana manendo pandotwadzobuda ndidziamshana look ndobika mrione mafuteke mpa cream ndoisakogetwa mabanzi ndotika ndichiti cream ndofarira matsemba kakura ngemabrim then kwebitri masala totesedza nice cream tawira mvura mumawota glasi jaga pana wangu kuchora chakula kiprekazolaka mjeni medu aurambikwe kutara kinyazi don't finger tore baba na mama nate twangu trima tripulate ndikaita fundo damadziwe chocolate ndiri bati mvura malenze ikoneti ndofarira kona hora kozi no wanza